pamberi penyu. Mwari wekudenga vane nyasha. Kune zvakawanda zvaitika kune vamwe, kwete nekuda kwekuti vakapusa. Kune zvakawanda zvaitika kune vakachenjera, kune zvakawanda zvaitika kune vanonamata mumweya nemuzvokwadi, kune zvaitika zvakawanda e, kune vakadzidza kurapa vanhu nevakadzidza unyanzvi hwezvakasiyana siyana, asi kune zvakaitika nezvaitika, asi Mwari vangoona zvakakodzera kuti isu tigone kusongana pano. Saka mufaro wangu kumira pamberi penyu tichitenda kuti nyasha dzaita kuti tisangane nyama nomweya zviri pamwe chete ngadzikudzwe, nekuti izvozvo hazvina kutengwa nemari, izvozvo hazvina kuitwa nokuti takarurama, izvozvo hazvina kuitwa nokuti tinogona, asi pane angotiwanira nyasha kuti pane zvandinoda kukuchengetera ndigozozvizadzisa. Ndoda ndine chirevo chekuti vanhu vazozviona izvi pauri. Ameni. Saka tachengetwa tikasanganiswa pano nechikonzero chekuti pane mharidzo inoda kuzadziswa naMwari vachizadzisa pazita rako. Amen, amen. Ipapo zita rako richasumudzwa nokuda kwaizvozvo, zita rako richarangarirwa nokuda kwaizvozvo. Amen, amen, amen.